hapana chitendo, panoda chitendo, hapana chitendo. Joshua po rikiti vo. Monday 1 September 2025 3 minutes past 10 makabatireko Zimbabwe. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukadibe kufamba kufaifadzana kutsodzera dziri kuitika matima nawasenyika ino. Zimbabwe ndakadzibata ndakadzipakata ndakadzitakura ndiri kunzwa kureberwa kutsva nokutakura chikonzero ndakadzizadza dziripo muri ya Zimbabwe. Icho kwadireka ndikuzise muri ya Zimbabwe mukati menzvimbo yandinoshevedzera muri ya Zimbabwe kwanadhangwesu mukati menzvimbo dziri koko murandakadzi akanokwanisa kunopinda mbame mumwe murume chikonzero angaziva kuti iye amai kumba ikoko avako achibva aenda ikoko mukadzi achibva adzoka adzoka kudaro ukati usiku amai avakabuda nepahwindo kubuda nepahwindo kuona munhu wechirume kungova KB munhu wechikadzi girlfriend wakabuda nepahwindo girlfriend vari mukadzi wemunhu ndio wakabuda nepahwindo muridzi asvika amai uri roja yes icho kwadi muri yeZimbabwe yandoda kutanga naye pana pangoma KB ndine nyaya yekumuzarabani nyaya yekwa Chief Wata kwa Sabhuku Butau nyaya inorwadza muri yeZimbabwe yemukadzi akapisa murume nemvura inopisa. Zimbabwe mukaenda pa WhatsApp channel yedu National FM WhatsApp channel muchanoona kutsva kwakaita munhu ari ipapo. Zvinorwadza ndine nyaya yemapatya kana kuti matwins vanasikana vane makore 22 wanakaroorwa iyi muri yeZimbabwe rigandibva nangodzika nayo. Ndine nyaya zvakare yekwa Rusape kunonzi kwa Tandi iriko yevarume vakatiza pamba mushure memwanasikana 18 years ashaika kuti vaenda kunoviga vane zvavari kudzorana tezvara vachibva varamwa vakasiya mutumbi uri mumba. But rigandingotanga mukoma KB nenyaya yepaChegutu inove nyaya yaita kwanisa kupinda kaviri ichidzoka kaviri isati yapinda mukati wenzvimbo. Paka Chegutu chiri kuti kudini. Pane nyaya yekuChegutu ine vana vaviri vanova twins. Matwins aya izvezvi kutaura kuno kuti vana vane 22 years kuberekwa. Pakati matwins maviri ava pane one aizikana kunze iko zvine zvakudana nanhengi ende aidanana nawo zvechokwadi ende achisiyana nawo zvechokwadi. Pakati pawo matwins aya ari maviri vese vanasikana. One wachona aingoonekwa nekumira nevakomana vemumwe wake. Asi iye mukomana wake anambogara aonekwa kuti mukomana wake ndi upi asi ari matwins. Ivo ndo vaizivana kuti uyu ndiye mukuru ndiye mudiki aiti nababa munini kana nababa mukuru zvichienderana nekuti iwo zvakamira sei. Zvadaro mukoma KB wani musikana vanova ndiyaita zvikuda kukomana sereko akabva svika pakudana nemunhu wakadana naye zvokutowirirana zvikanzi afunga kuzoroorwa ende chokwadi vanhu vakaunganidzwa vanhu vachibva vaya kuzoroorwa. Musikana yakabva aroorwa ndokubvisirwa mari inokwanda $6,200 plus groceries zvakawanda zvakabviswa ipapo. Zvabviswa kudaro musikana uyu yanga iri nzira yekukumbirwa yakaroorwa nayo ndobva siwa kumba pachibva paiswa madhesi kuti musi wakati ndo pachaperekedzwa kumba kwemurume wake. Zuva rekuti musikana uyu auda kunoperekedzwa umwe mutwini uyoyo achibva ati taka kuchema akati inini pana panisari tiri matwinzi vamwe chete ndifuna kuendambo ine ndiri kuenda ikoko nokuti uyu ndini murume wake murume wangu ndiri kuenda kunogara ipapo semurume nemukadzi andisi kusara nemutwini wangu. Vaya vakati azviiti yanzira yehongu muri matwinzi but yanzira yekuroorwa iwo pachakufanira kuti murume wako wotoroorwa zvakare umwe wako anofanira kutoya kuwanana yako paunenge uchiroorwa zvikanzi inini handisari ndokuita noizi zvokutobata mumwe wake akati kana marega uyo achienda akangoenda chete ndiri kumapoison ndiri kufa because inini handisari. Zvakaita kuti musikana wokutanga uyu asaende uye agare pamba vatange vawirirana neuyu nokumudzidzisa nokumuudza kuti iwe kunyangwe muri matwinzi uyu anofanira kusara uyu achienda amuende mese kumurume mumwe chete nokuti akakombisiwa mumwe chete. Saka izvi zvitaura kuno kwatiri kuita uyu akuchema akaroorwa vakufona hama dzake vanatete vachitito ini ndakaroora ndikapiwa madhezi nemadhezi iko zvinozvo mukadzi wangu asati auya inyaya yei nyaya iriko ndiyekuti umwe mutwini wake ari kuramba achiti kana mabvuma kuti aende inini muchinisiya ini ndichafa ini ndinofanira kuti ndiende naye iye nini ndinambosiyana tiri matwins kamurume wake ipapo ndo panichanogara murume wake yeye ndiye murume wangu makamboona here murume wangu makamboona here wandodana naye ndaitoziva kuti zvinoitwa nomwe wangu ndizvo zvangu inini
saka izvo zvemukadzi uyu asati aenda vakutosvika 2 weeks akamira nokuti nyaya iyi ndakada kutanga nomusi weTuesday nyaya dzaienda mberi kwayo kusvika nhasi tapinda mune rimwe wiki risati ndaitaura but mwana uyu achingori pamba asati aperekedzwa nokuda kwenyaya yeumwe wake ari kunetsa achiti kana achienda neni ndinoenda kana mati iye aende ega ini ndichisara ini ndakufa veukama vari kuti kudini ndo pauri kugadzama kugara naye pasi vari kuti uyu chirega kuenda iwowo imbomira mbijana titange tagara pasi neumwe timuonese anzwisise kuti hongu muri matwins but makasiyana papi nekumuonesawo zvakare vamwe vematwins vari kurava mune imwe nzvimbo achitoudzwa kuti unoona munhengi nanhengi matwins but uyu akaroorwa uku uyu akaroorwa uku uyu atori nemusha wake watori nemusha wake but uyu ari kushevedzera kuti uyu neni hatisiyani titori munhu 1 ndokusaka musina kumbogara makaona ndakaita mukomana wamunoziva ndevapi vatete kana hanzvadzi yangu inotaura kuti iyo iri kuziva kuti uyu ndiye mukomana wangu ndaizviziva inini kuti mukomana wake ndiye mukomana wangu saka hatiparadzaniswe nemi asi kana mati kuti tiparadzaniswe tichaparadzaniswa nokufa iye achienda chate ndiri kumapoiseni ndiri kufa ya pakaipa mukwasha mushure mekunzwa mashoko aya ari kuti tani mashoko ari kuendeswa mukwasha okay mashoko achiri kumba nekuti mwana uyu arikuda kuperekedza achibva kumba uyu murume achiri kungokomborera chiri kwamazuva kwomudzimai wangu nemadhesi atakawirirana ari kupikwa iyi nyaya iri kumba kwavo vega pakuda kunoperekedza munhu achinzi iwewe pachako unofanira kutoperekedza umwe wako asi uchidzoka kuno kumba right iye achi handidzoke uyu ndini uyu tiri matwins murume wake tori murume wangu pakaroorwa mumwe wake mutwini iye akazvitambira sei angaripo akanyarara arizi hapana zvaakataura zuva rekuperekedzwa kwamunhu asumuka yapakaipa ndizvo iri kuti matwins anoroorwa nemunhu mumwe chete mutemo here vanofanira kuti vaite sei ende vanofanira kumudzidzisa zvipi mukadzi uyu kuti azive kuti aiwa kuri kuenda mumwe wake akuzi kwake isekuru nemuzukuru kanyemba nabhozho iyo nyaya yematwinzi zvagara matwinzi anonetsa hadi kuparadzana regai vaende vanogara pamunhu wavo ndinonzi driver wepaso gift chiruka baba naledi takachibata chimuti kuti dzvi hanzi matwinzi anonetsa baba Isabel kwanzi namai Nyasha Nyamandi kwanzi zviriko asi kwanzi vana avo vanofanira kuendeswa kumubatsiri kwanzi vanopatsanurwa kwanzi vanofanira kupatsanurwa vanofanira kupatsanurwa vakura here kana kuti vachiri vadiki ndo patisingaziva kandi vakavaregera kuvapatsanurwa here vafanira kupatsanurwa vari vadiki here kwanzi vanofanira kuti vapatsanurwe zvakangofanana nekuti kwanzi murume kana akafa kwanzi aine mukadzi wake umwe anotoramba kubva pamukadzi wake patakafa asi angaida kufanira kuita sei kupatsanurwa kuti abve pane mumwe okay iye mapatya haisi nyaya yatinogara tichitaura here kuti vanofanira kupatsanurwa kana zvisizvo pane mweya weshayisano hanzi wakatsvetswa okay wakatsvetwa ndinonzi regai Samuel Gwaya ndiri kubulawayo vanofanira kupatsanurwa anofa zvichiomana ichokwadi anofa ichokwadi ukaona munhu achitaura izvi ngwarirai saka poitwa sei hanzi itai ndimi kuitira kuti Caps United ikwanisewo kuwina magames asara ndakusapota maIsabel pula mani selector ndakusapota maIsabel ndo timu isina rusi makusapota muri ndakusapota muri ko Caps United zvakaoma baba ko Manchester United zvinombopa BP baba Alright, Zimbabwe is going to go to Papa Isabel 0713938538 amuna go anyway. But Baba Isabel amukatadza kufona amukatadza kurova ndimi kuitira kuti timu yamembo sapota kudhara kana kwete kudhara aiwa ndeyangu ndicharova ndimi pane pandichadzirova okay pane pandichadzirova aiwa Caps United asi munofunga kuti ndimi dzenyu dzichabatsira kuti Caps United isimukire paloko next game iyo yandinotaura iyoyo tichaita 4 games tatawina tichaita 1 2 3 4 tichiwina kozoita 5 ile chidraw tozorowa 2 ape pasana magame mangani okay it's all right wait amuna pane pamakakarova panguva yemucovid right pataichinjana paya kuti kukauya chimu chaunga kopinda temu chimuti muchishevedzera kuti Jehovha matiregerera dai mapindira munyika yeZimbabwe inzwai mafira ari kuita dzimwe nyika dai mapinda munyika yeZimbabwe tiri kukumbira nunuro dheti chiro rakabveka takarinyora pasi makakariro baba apo hakuna munhu aitendera mubhazi tagona kupinda mubhazi revanhu rinopinda vanhu 75 muripo 2 usina tsamba nokuti pane chirwere ndo pamakabhuka rova gore rikakaka baba Sheroka asi Alec Bechesoka ndiri kukumbirawo musi wandinopinda kushow ukagona kurova sezvizvi
andoita chivayo kwauri ndingogara imaiti eiwa katsokorora babashero ndotochengetwa navanenge masese katsokorora baba tiripinga ke ani kundijerera ne mbinga ndiani baba ndichi muzukuru ndokutumira fiki matwins ayo hakusi kuti vese vari 2 vaifambidzana nemukomana 1 even asati anobvisa rora asati anobvisa pfuma saka ndozvadaka kuti vaite zvekare kuti vanogara vese pfungwa dzake ndidzamanyoso innocent manyoso hanzi kudi kuna innocent kwana innocent vanhu vamamusingazvione vese vaifambidzana nemunhu 1 hei ameno ko ari kuregera kungobuda pachena kuti neni waive wangu iye ari kuti handisari nekuti uyu ndini tiri matwins ei maidendika twins eraya ya pakaipa regai tinzwa kuti vamwe vanoti kudini sekuru mungu paguru epagari kaitiripo takachibata chimuti kuti dzvi alright pane muteereri ari kupi anonzi Albert Gwau pamurehwa pasadza apo matwins ekuchegutu ayo haana kupatsanurwa paakazvarwa ndosaka vari kudaka murume 1 ndinonzi Albert Gwau pamurehwa pasadza so matwins anofanira kupatsanurwa panozvarwa ndo zviri kutaurwa kane vateereri baba Isabel chokwadi ichocho zvinonetsa kumberi pfapfedzai chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba paka mapindira papi rusape chakurusape chiri kuti tani ndo kwemurume kumbopinda muchibaga achibuda kawo baba anesu gracious tigere sorry mama hakuna mwana asina wabereki rega ndibopinda ikoko rusape kwa Tandi nyaya iri kwa rusape kwa Tandi mukoma KB yakamira sezvizvi kune murume akadanana nomumwe mukadzi vadanana kudaro ndobva vasvika pakuitisana mwana vaitisana mwana vakangogara vese panguva iyoyo yanga ine mukadzi pamuviri but havana kuzogara vese vachibva vaenda vasiyana uyo anga ari temporary teacher mukomana akamitisa mukadzi okay ane mhuri here iko zvinozvi ane mhuri but panguva pakamitisa anga asina mhuri ko mudzimai uyu mudzimai anga achitoriwo single apo anga abatana zvokuti musha ukwanisa kutomuka okay ndobva amitisa mukadzi uyu ndobva azvara mwanasikana murume achibva aenda asi aenda kudaro anogarawo futi kupi ikoko kwatandi ikoko right mwanasikana uyu akakura mukadzi akabva aenda kuno muchinda zvikandizo iwewo kana wati haudinini but mwana ndi wako chengeta mwana wako mwana anaona kuchikoro mwana anomborwara zvese zvinodiwa pamwana wako no problem murume akanga achiramba zvakaita kuti mukadzi aende kumatare dzimhosva achibva aenda kumaintenance kureva kuti mari yanga yakubhadharwa nemurume uyu yaisava ipamoyo pako nokuda asi kuti aitofoseredzwa nematare dzimhosva anga asingade ndine rimwe shoko ratoda kutaura kuti ukaona uchibhadhara kuchengeta mwana wako nenzira yemaintenance hauna rudo uri kutomanikidzwa nematare kureva kuti iwe unenge usingade zvadaro mukoma KB mwana yakabva atanga kurwara zvakare chirwere chokumboita achidona achimuka akatomboenda kumba kwa baba vake kunova kuno mwe stepmother variko mwana akadzoka achiti uku hakusi kugariko dzimwe dzenguva ndikabata kana kapu yemvura chai ndinonzi izvo wabatire kapu yemwe yemvura but ndiri mwana wepamba saka mama musaite kuti ndiende uku mai vomuudza kuti ndokumba kwako ndo baba vako ivavo mwana achibva adzoka kumba mwana akaenderera mberi nekurwara chirwere chekudona kusvikira mwana afa ashayika nematambudziko kutaura kuno kwatiri kuti mwana uyu asati akwanisa 1 week afa anga akura sei mwana 18 years anga to musikana mukuru right murume uyu paakapa mwana mukadzi uyu ahana kana chaakamboita kana tsvakirai kune kuratidza kuti ane mwana wevanhu waakapa mwana nokuti kuroora munhu hauroore mwana wako dai wenze unoroora mwana wako hauna anokubvunza tsvakirai kuno kana mari nokuti mwana wako ndoita zvaunodai asi kana uchinge wakwanisa kubata mwana wamwe vanhu ukampa mwana ukavaka naye tine mari dziri chivanhu dzinobhadharwa dzokunzi wakaroora unofanira kunoroora mwana right pinde muri yeZimbabwe right mwana uyu afa vakuwacho vachibva vasvitsa shoko kuno kumwana aita sei afa vachibva vasvika
vasvika parufu akashayikira kupi mwana uyu? Akashayikira kuchipatara, ari kumba kwa mai vake. ari kumba kwa mai vake. Okay. Vakuwasha chibva chiedza, vakuwasha chibva tevera zvikanzi right, maita basa mauya pantauya isusu satisa panapa tine mombe yatinayo. Mombe yatinayo panapa ndeyechirezwa yekubhadhara kuti mwana wedu akachengetwa kuno. Mobva motipa matsamba tinotora mwana muhospital tomuisa muimba yambuya vake kunova kwaaigara kumba kwa mai vamai vake, toita 2 hours tobva tamutora tonomuviga zvedu. Vanatezvera vachibva vati aiwazve naivakwasha amumhanyi muchidaroka. Munozviziva here kuti mwana uyu mwana wenyu, asi makamuitawo mwana uyu nemwana wevamwe vanhu. Mari yamunoda kubhadhara muti imimi yechirezwa imari inobhadharwa kana mwana akakura achirerwa kune imwe nzvimbo. Muri kuzviziva here kuti mwana wenyu akakura achirerwa kune imwe nzvimbo, but wacho wamakaitisa mwana hamuna kana zvamakaita kana svakirai kuno. Munoda kubhadhara mari yekuchengeterwa mwana wenyu, ko iye mwana wacho wamakaitisawo mwana wenyu. Muri kuzviziva here kuti ana vabereki mune zvimwewo zvamunofanira kubhadhara apo neapo zvikuratidza kuti isusu tanga tiri vanhu tese. Vanatezvara vachibva vatosumuka ipapo, vakosha vatosumuka ipapo, vachibva varamwa, vachibva vaenda vakataura mashoko ekuti isusu hatina kuzoroora munhu nekuti mwana mukadzi tasingamude. Chatiri kuda kuita sei? Kubhadhara mari kuchengetwa kwamwana wedu, tobva tanoviga mwana wedu. Vachibva vatoenda, mwana achibva sara ari mumochari. Kutaura kuno mwana ane wiki ari mumochari. Vanatezvara vari kuti hatibhadhare mari yekuroora mukadzi takatisingamude, chatinoda mwana tokupai mombe yechirezwa. Vakuwasha ndivo vari kuti hatibhadhare kuna natezvara. Vachibva torama, vachibva vatoenda, vachibva siya mutumbi uriko. Mutumbi kana kuti mariro ari kumba kwa natezvara. Vakuwasha vakaziviswa kuti mwana ashaya. Vachibva vaenda. Vanatezvara vachibva vati kudini? Mukaonaika muri panapa muri vakuwasha but hamuna chamakabvisa kana kuroora. Asiwo vakataura vega kuti isusu tauya pano tikuda mutumbi wedu touisa 2 hours mumba uchibva kumochari toutakura tinoviga kwedu. Uyezve mari yatigona kubvisa panapa imari yechirezwa yekuti mwana wedu akakura achirerwa pano. Havazi kubhadhara mari yekuti vakamitisa mwana wevanhu wacho varoda kubhadhara akakura achirerwa. Ana mai vakewo vakamubereka wavasina kuroora. Vari kutangira pakuti tokupai mari yechirezwa kuti mwana akakura achichengetwa pano. So vari kubvunzwa kunziwo mwana akakura achichengetwa pano hongu, but akanga aberekwa nani? Ivo amai vakabereka mwana uyu mune zvamakaitawo here? Pavakabodzwa nyaya dzekuroora daro vachibva varamwa, vachibva varuwa pasi. Havana kukumbira kuti tinogona kuwana izvi, ende chokwadi vachibva varuwa pasi kusvikira vabereki vemukadzi vanove amai, abereki veamai vana vati ivo vaenda kupolisi. Vachisvika kupolisi zvikanzi handiti vatiza vaenda. Kana vatiza vaenda imimi endea munoviga munhu, shoko matizivisa endea munoviga munhu. Saka vanatezvara vakavigere muzukuru havasati vaviga. Ndiani aunza nyaya pachimuti? Amai vemwana akashayika kuti kunyange vakadheerera, kunyange vakati ndiri mukadzi asina kodzero kuroorwa, but ndakavaitira mwana. Ndavaitira mwana vongosvika vachiti varoda mombe yechirezwa. Mukadzi ati timuda tine basa nemwana wedu tinomuviga kwedu, vakutorwa pasi vakutoenda. Ndizvo here zvinoitwa pachivanhu. Vanatezvara pakanzi nevakuwasha tobvisa mombe yechirezwa vakaramba kutambira mari yacho. Vakati amubvisi mari yechirezwa musati mabvisa mari yemunhu akabereka mwana wamuda kubvisira mari iyoyo. Mwana uyo aniko akabva handichi kutaka kuroora bozoita vana. So vanatezvara voda kuti vakuwasha vatange varoora. Kwanzi izvo kurukatanye kuroora apa panhamo apa munofanira kuratidza kuti amai vemwana uyu akakuberekerai mwana mune zvamaitawo. Pane here mari yange yachajwa? Hapana mari yange yachajwa. Kwai kutaura vakuwasha chavasiri kuda kunzwa kuti vanofanira kuroora mukadzi asi ari akabereka mwana wavo. Mambokwanisa here kutaura nevakuwasha? Vakuwasha havasi kubatika. Mafoni avanongoringa haadavirike. Ndofunga vakufunga manje kuti kana foni ikaringa ipolisi nekuti vari kuziva zvavakaita nyaya iri kuenda kupi? Kupolisi. Saka vabva vanzi endai munocherera munhu. Vanatezvara havasati vaviga. Havasati vaviga. But vanatezvara vari kubvunza kuti zvakaitwa nevakuwasha ndizvo ndochivanhu chedu ero. Tangotaura general kuvanhu kuti kana kuri kwenyu kwazvakaitika, kana kuri kwenyu kwazvichaitika nemaziviro enyu, mukafirwa nemwana musina kuroora, amai vachona mwana akurira kuna natezvara, pamunosvika munotanga zvipi? Endi zvinoita here kuti vanatezvara vavige muzukuru uyo mwana wavakuwasha vasipo? 0713
938 Good morning Mr. Godfrey Chirodzero. Hanzi nasi ibhavhadhei rangu. Mukoma Godfrey Chirodzero. Nasi ibhavhadhei ravo. Aiwa tinotikura munyasha. Asi usasiya chimuti gara nacho padhuze. Icho pari. Chinomwa hunu nedzidziso dzinenge dziri pauri. Aiwa vanozviziva. Vanozviziva kuti chimuti ndo chine yese. Alright, KB na Bozho, sorry nekutaura kamashoko ayo. Vakwasha avo vane dzungu chairo. Suro kungwara zvayo asi haifi yakakwira mumuti. Ngavati kwanire itapfo kuti mashasha. Uyabatwa na Mkoma Charles Machongwe. Mkoma Charles Machongwe ari kushevedzera kuti iye mwana akasheka mwanasikana. Tomboti mwanasikana mwana vana kutonga. Ndiye anga arorwa. Ovamitiswa. Vakwasha obvaramba. Vaita osei. Kana kuti mwana uyu ari kuda kurorwa. Pari kuda vana baba. Vaisatadza kuenda here kumaroro. Ani ndo vatinomira vachikwenya ndebvu varipo ipapo. Vachichaja. Amen. Regatinzwe. Aropa National FM Radio 0713938538. Kwasha vasipo hazviite. Ngavanzwanane vozorodza kamwe wemwana ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kunoko kubhangeti. Kuriseko kubhangeti nasi offside Ntsabora Mutoko Nyarutepo akachibata chimuti kuti dzvi. Hanzi na concept afadzwa chakurura. Obisa. Kiki ane laki zvake murume wepachegutu uyo kutenga 1 opiwa 1 kurora 1 o 1 2 4. Chakururama. Konsepo chakururama. Aiva wana. Mwana mutare. Gara wa join National FM WhatsApp channel kuitira kuti kapane mubvunzo ratoda kukanda manje. Ndianiko achaita rombo rakanaka rokuhwena. Karwa. Roku ndova kuwasha. Okay. Amai vanokwanisa kutemera mwana wavo rukao. Okay, yakakanzi inonzi chi? Rukao. Gomba rikutenga kutema riere kuti kana munhu avigwa. Amai inotema Okay. Amai vanokwanisa kutemera mwana wavo rukawo ndizo. Okay, anga wakanganisa hanzi rukarwa. Alright. Pamwe ndizo kwavari ikoko. Ndova kuwasha mboko. Ndinonzi Nesbet Jerry Kwaseke. Zvinoita here kuti amai vakwaniseka kutema rukawo kuti mwana aite sei avigwe. Zvinoita here 0713938538. KB na Bozho isusu tisu vakwasha venyaya yekwaRusape vacho. Baba Isabel. KB na Bozho isusu tisu vakwasha venyaya yekwaRusape vacho. Tibate panamba idzi tikutsanangurire zvizere nekuti nyaya dzese idzi dzavataura ndedzekunyepa. Namba yaiswa pana Baba Isabel. Pe namba baba. Tinotenda. Kutore namba mobva wafonera. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndikupe nyaya zvairi muri yeZimbabwe. Zvakaoma muri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita kune murume ari mukati mechipatara. Nyaya yakaitika nzvimbo inonzi Muzarabani Chifiwata Sabhukubutawo. Yemukadzi akapisa murume nemvura inopisa. Zimbabwe zvinorwadza mukatarisa mukaona. Murume akapiswa nemukadzi mushure mekuti pane mwana pazororo apa. Mukadzi aiti mwana anofanira kuti aende kumusha kwa mai vangu. Kuzororo murume achiti kwete ndikuda kwezvikonzero. Nyaya iyoyo murume akarivara karara ndofangodirwa nemvura. Kutaura kune kwati murume ari muchipatara. Mukadzi aripo pambana kuti zanoita sei ndofunga pavakaenda kuchipatara vakangotaura nedzimwe nzira kuti murume arapwe but vagari vemunzvimbo vari kuchema nekukomplena kuti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro munhu anofanira kuti aite sei asungiswe nemapurisa. Hatisi kuda kuti musvike muchitaura kuti munhu haazodonhera mvura kana kuti azoita sei ari ega. Munhu anofanira kuti asungiswe. Saka zvinorwadza muri yeZimbabwe kuti mungatadzirana uri muri mune mukadzi kusvika pakutadzirana pakudirana mvura sezvizvi. Endai paNational FM WhatsApp channel munozonera zviripo ipapo. Asi mangwana Mukoma KB ndio panichazovaratidza kuti kune ng'anga nemaprofita dziri kufamba dzichiti izvo mukadzi wako kana achibuda gumbomba gumokunze uyandikupe runyoka uyandikupe zvakati kana kuti munhu akabirwa unonzi yandikugadzirire. Vakawanda vamwe vacho havachagoni kuronora. Ndichazokupai chemukadzi murume akagadzira mukadzi wake azorwara mukadzi akanzwa tsitsi akuda kunoronora ndobva akoniwa kuronora ndokunotsvaga umwe gonobori kuti uya undironororewo zvandakaita apa izvi. Kuloka vari kukwanisa aniloku vazhi iri kurara. So mukadzi akabva ataka kukanganisika murume ari kutoziva kuti ndini ndakaita murukadzi izvi
akuenda kumunhu wakarisha mari yawo achindibatsira zvinhu achichadiona zvinhu zvakutoitika izvo kusama kuda kulokonora achakwanisi. mangwana asipo hapo. Aiwa karega timbonzwa kamashoko kubva kuwasawira vedu veuni pari zvino regai kati Hello, Bozo na Kebi. mamukase mungakwanise kudzikisa volume yeradio? Ndadzikisa. Tinotenda. Tiri kutaura nani ari kupi? Maituku Isivio. Maituku Isivio. Tibatsirei tinzwe. Pamatwins apa havana kupatsanurwa. Nditori nawo akumatwins. Anoda kupatsanurwa kuti aite chinhu 1-1. Vanopatsanurwa vakura sei? Ine ndaziva kuti vanopatsanurwa vakura sei. Wangu ndakazotova patsanurwa vane 2 years. Vane 2 years. Okay, pane here vanotobatsira, pane here vanotopatsanura, pane zvinotoitika here? Pane zvinotoitika nekuti izvezvizvi vandisa ndavapatsanura vaiti mumwe akarwara umwe anorwarawo. Okay. Mumwe akatochema achimuka manheru adauya mumwe anotomukawo. Anotomukawo ipapo. Saka vanotofanira kutopatsanurwa. Pamakavapatsanura pane here musiyano uripo musati mavapatsanura? Wakatonyanyisa nekuti anototo umwe akazotorwara umwe ozotorwarawo patofamba kana kuti almost 3-4 months. Asi vakasatowapatsanura vanhu ava ma1 chaivo nekuti umwe akatofa umwe atotofa. Saka chekuchegutu icho poitwa sei maitu? Ngavapatsanurwe, ngavatotsvaga mubatsira notopatsanura nekuti vakasatopatsanura ngavasati mhepo kana kuti chii asati havana topatsanurwa nekuti vanotoita chinhu chiwani nekuti vanhu vamwe chete. Zvinoitere kuti vapatsanurwe vakura kudaro? Ya, zvinoita vanotsvaga mubatsira anotonyatsougona nekuti vakura kavanhu. Ndizvozvo. Vangu vakangopatsanurwa havo asi izvezvizvi hapatoni musiyano zvakatonyanya. Baba Isabi, aiwa tinotenda ingomuti nekutsigira kwamunoita chimuti. Ndozodawo icho chanzi kuna uyo ari kuti wakaramwa mumufu. Tsuro kungwara hayo asi haifa yakakwira mumuti zvamborehwa zvino. Muri kuti kudina? Rine manyanga ariputirwe nekuti ava ndawa chipo chekungoti vada kungoita zvavo kungoti zvipere zvevamwe havana basa nazvo. Handiti? Yes. Zvevamwe havana basa nazvo. Munhu akazvara mufi haana basa naye, vane basa nemufi wavo. Asi kuti mufi akabvepa havana basa naye. Ndizvozvo. Saka vanofanira kubvisawo mbigana kune munhu akazvara mufi. Handiti? Then ozoendawo kumufi. Handi ndizvo? Kwete ungoti ngazvinakire isusu chete ko zvevamwe zvichaitwa sei? Ya. Saka panofanira kuitwa sei? Vanofanira kutobhadhara, vanofanira kutotanga waripa munhu akazvara mufi ozoenda kunobhadhara zvavada kubhadhara zvavo kuti isusu tobva tati tabvisa urezwa tokabva tatora mutumbi wedu. Wada kumuisa pai mutumbi wawada kuti ngaagare 2 hours wada kuisa pai? Maitu. Wada kuisa pai mutumbi wavo wada kugarisa 2 hours wozotora uzonoviga wada unogarisa pai? Sezvo tanzire vakuwasha mashoko amuri kunzwana natezvora haasiriwo mirai tozokudzai kamashoko anobvawo kudivi redu sevakuwasha. Regai tizonzwa kuti vanoti kudini? Ko ivo kana vari kuti mashoko ndeekunyepa vari kudii kudaira mafoni? Tati tsuro kungwara yasaifa yakakwira muti. Haikwire muti. Vari dii kudaira mafoni vachitaura nevanhu vada kutaura navo zvavada kutaura navo. Vadii kudaira mafoni? Vakutanga kuteerera kuredhiyo kuti anzi taendeswa kuredhiyo asi kutaurwa nevakwasha hazisiri zvondiso wakwasha wacho. Muri dii mbodaira foni? Asi vana tezvara zvakaitwa nemakwasha anofanira kuita sei maitu? Kana zvakutonetsa ipapo nekuti mufi kuti aramba akachengetwa mumoshari hazviiti. Kana vari kuona kuti varidzi vemwana havasi kuita respondable nemwana wavo, handiti akafa, vanotofanira kuenda kupolisi. Polisi youya yomiririra uvigako mufu ozorora nekuti izvezvo vakatongoremedza vanhu. Ndizvozvo. Vanotongofanira kuendawo otongonokumbira zvakanaka. Kana iri polisi yatema kana ari amai vemwana, amai havana chitema nemwana, vangonongotema ugariro wacho wekuti mwana achengetwe nekuti mwana ndewavo wakabuda mudumbu mavo nekuti vana baba vacho varamba. Mwana ngaazorore, mwana ngaavigwe. Haana baba havana basa bawa, ropa rababa harina basa, mai ndo akatokosha. Vaitu! Hazvina basa nekuti autotambudza mufi da akatozorora izvezvo. Ndizvozvo.
tinongoti nematambudziko vanhu vasanganawo nechiitiko ichocho zvinowanika ngavangoshingawo zvinopera. Tinotenda maita basa nekutibatsira kwamaita. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Ndinotenda hangu Bhozho naKB. Basa ramunobata varume ihombe. Maita basa. Tenda hangu. Tinotenda. Baba Isabel. Hazina basa amai ngavangoita sei? Ngavangotara. Maiti unevasiso panzvimbo apa. Pairo wamunhu apa. Endi karati dziri pana maiti. Ndikutoona vachitosimuka vakapfeka kabudura So radio? Mukoma KB na Bhozho. Zviri kufamba here? Zvakanakisa chaizvo. Nyaya yamataura imanje iri pariri. Kuti vakuwasha ava mudzimai uyu vakaita vekuramba ndiye here kana kuti vakatorerwa naatezva. Okay. Neimwe nyaya yakatomboitika itoripo izvezvi yekuti munhu akaroora musikana wake akubva watoita mwana 1 anatezvara kwaakuramba kwakuti iwewe aiwa hausiriwo mukwasha wataida ine wataita isusu akanga aine mari kwakubva watorana nemwana wavo kwakubva waenda kune mukwasha yanga aine mari. Asi kune anga aine mari zvakanoneta kuti wagarisane nemunhu because vanga vasinanyatsorudo rwakanyatsosimba zvokusvika pakuti vakasiyana futi vazosiyana. Pane mwana uku kwakunda mari hana kusiya mwana kwaakasiya mwana ndokusina mari uku. Okay. Asi mukadzi uye azofa anatezvara vakatanga kudzimanda mari kune mukwasha uyu ane mwana uyu obvious ndiye asina mari. Saka mukwasha akati inini handibvise mari inini makanditorera mukadzi chimuda. Mukapa munhu ane mari. Mukapa munhu ane mari zvinokuva munhu ane mari kuti vakaramba nekuti zvanzviri zvemari zvanzvirudo. Saka yasiyana kana yenyu yamuri kutaura iyi saka iri yekuti ava vakuwasha ava vakatobikisa mwana wevanhu vakamuramba iwo aiwa imhosva yakanaka isina kana chekutaura yekuti kana vakarambisa vakuwasha ava iwo ngavanyarare handi vane mwana aripo. Vachada amai hakuna mwana anodonha mudenga vachada amai. Mwana iye akafa pane rinonzi gumbezi ramai pane zvinhu zvinonzi zvinhu zvamai. Mwana akatofawo mwana akatofa akafa mwana here kanzi mukadzi akafa mwana womwana wacho. Saka vane mhosva chaiyo asi zvinovapera nekuti munhu haana kudonha mudenga kana kungocherwa pasi segurwe. Saka zvakatorwa natezvera zvokuti vakuwasha ngavabvise roora ndizvo here? Vakuwasha because imhosva kupa mwana wevanhu pamuviri usina chawabvisa iyo ichimhosva pachivanhu chenu chechacho. Kana kuna Mwari unotonzi unoendesa chaunoendesa. Saka vanhu vasina mari vaitonzi enda unotema ugariri kana kuti unoenda nebasa kana huku chaiyo kuita kuti handina hangu asi ndine zvandauya nazvo izvi ndikaona zvimwe ndichauya. Saka ipapo madhe tokutongopa mwana wemunhu mwana iyo imhosva yakatozvigarira. Okay. Imhosva yakatozvigarira asi kuti ava vakada kushandisawo chipawa panhu yekuti mwana wacho 1 atofa kana kuti andagara tisingawirirana vanogona kuzvishandisa nekuti panguva ine ndiwo ane advantage. Asi tikati fambe pane zvichavanetsa zvekuti vanogona kupera kuenda mun'anga vachitsvaga ngozi. Ko yakataurwa kupolisi kuti vanatezvera endai munoviga zvenyu muzukuru vanokwanisa kuviga vakuwasha vasipo here? Hapaite manje. Mwana ana munhu anotema rukawu varidzi. Varidzi mwana rudzi rwake ndorudzi marukawu. Kana varamba ivo angavati isi tinoti zvakesari kuna kesari. Handi maramba kuti timubvise chipfuma mune kuita mwana wedu. Kana maramba nenda kuti nhasi ndimune advantage nhasi ndimune chimuti aiwa uraitai henyu asi mune musi wamuchazotida kuti hapana zviri kunetsa zvakati. Ipapo ndo patinotangira ndo patinoita uchigagata manje kuoma musoro zvokuti kana mukandibvunza handidaire. Saka ndo mafambiro anoita zvino vanhu vanotora advantage nekuti panguva iyo ndiwanenge achindikana kuti nditezvara kana kuti ndiye ari kuti ndine ningi ane chimuti panguva iyo vanobva vatora mukana wokuomesera vanhu tezvauda kuita vakuwasha aiwa vanofanira kubhadhara zvishuwa. Mwana uyo ari kona asekuru hawo akatika asi vanofanira kubhadhara nekuti mwana wevanhu uyu vakamupa pamuviri. Asi kana varamba vaone kuti zvakatoitika kare soke ngavagare asi upenyu manje ndinonzi ngozi mukoma chinomuka kana kumwana wechi3 pane zvikukunetsa iwe uri kungodzinga mabasa tese pauri kusvika kuna sekuru wako wari kunzi vakazodai vakadai asi mune zvinhu zvakasara muti
mwana anotambura kuita kunotsvaga kuti uyo but handizvizive uyo achiti handizviziva nekuti vaizizi vacho vakafa. Okay, aiwa tinotenda regai. Ndinonzi Ngenye Muchina paHighlands Park. Aiwa tinotenda Mukosabeo. Mainzwa ka? Aiwa zvakakosha. Mainzwa ka? Mashoko cheo. Aiwa mashoko cheo. Mashoko cheo. Tinotenda mkoma wedu paita munango pantedwe. National FM alo. Mkoma wakanyemba na Bosho. Zviri seko mkoma wangu. Mushe mamukase. Mushe tiri kutaura nani ari kupi? Muri kutaura na Addington Mpwanya baba Simba pakuwadzana. Baba Simbi Limbi tibatsirei tinzwe. Ndida kutaura chematwins chomukoma Bosho. Matwins aya vakakanganisa ka anga asina kupatsanurwa kubva vachikura. Chinombodzi kupatsanurwa chii? Kupatsanurwa ndekuti pane mishonga inoshandiswa kuti vasa kana hwana akafa umwe asatevere. Alright. Saka ava vana kupatsanurwa saka zvikureva kuti havatofa kwasiyana vanhu iva. Saka munorevere kuti ichi changoitwa nemumwe mwana anenge achitoti ndechedu tese. Ndozvitoripo nekuti kana mumwe akatofa umwe anotevera ipapa nekuti maitiro avari kuita ka vana kupatsanurwa vana. Yai saka gavatsvaga yechivanhu. Pada kutsvagwa chivanhu vanogona kuti vapatsanurwe vakura kudai nekuti vakasavadaro vanotonetsa vane vava. Aiwa tinotenda mukoma wangu imbo kwasi. Munititani kona icho chako chegutu. Hello pa National FM. Hezi kanyemba. Ndiri right, zviri kufamba here? Zvisina kufamba kesi yakachiyoma. Sorry, zvinowanikwa pamutambo. Ya, ndichona makuerera. Asi munasapota kepe. Iyo ndoti muyekumba iyi. Pana kumira mushe pamuri apa. Ya, tinoda kuzodzika dhenongo yakutozita zviri nani pakaipa. Hapana kumira mushe sungaidzisimbe. Bhozho ngatomborwa ndimi dzakasimba. Dzapera power ndimi dzaBhozho idzi. Aizwa kanyemba ka? Yes. Ndikuinzwa nyaya yevasikana avo shamwari pakaipa shamwari. Sei madaro? Tomboti wakomanda matwinzi wanoroora. Umwe wacho utoti handingaroore kugara nemukadzi wanye. Iwe wakanyanya iwewe. Zvakaipa kanyemba hey. Saka vanofana kuita sei vabereki? Ngagare nepasi mwana zvakasimba yazomunyengetedza nekuti kufana kuna kufa zvichokwadi. Chaimbomboita kuti asaito wake mukomana ari aitoziva kuti wako iwe ndiwe ende aitosika saka ngavatongutaura zvakanaka nazvatorambisisa ka okumbira mukwasha kutoti ano chitora vese madzimai ako wedzera pfuma vanokuseja mari imwe futi amene ipapo manje uyo anoti yangu yandakabvisa yakakwana ndikuda munhu wangu hani amene watongomupa mahara amene pakaipa tichaona. Sorry. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini vangu pantedwe. Hello pa National FM. National FM alo. Bozho ndeipi? Ndiani kwa mkwasha makadiko? Uri kutaura na baba wa Praise pamom Praise ndaitara. Baba Pipiro. Awo pfepa chimuti. Tibatsireiwo mapashka matwinzi. Ini maonero yangu ibhonasi kumukwasha iyo baba. Ibhonasi kumukwasha? Kumukwasha hatidi kuti munhu afe apo ngawangu asiya wese wabaye. Nokuda kwekuti ati iye achatera kune mumwe wake saka mukwasha afana kubvisa mari nokuti haana kumutsvaga. Handiti kuda kwawo wangozvitaura kuti wari kuita ma1 saka ingori 1 ngaangobaye. Naye wakomana. Mukwasha ngaangotore ende akabvisa mukwasha ikona mbijana ka. Alright baba. Mwana uyu matwinzi aya vana venyu mimi. Wani ndiye aroorwa. Wani ari kuti akutevera ikoko hamudi marimi. Mari ndinoida kabhaticha ko mwana wangu akazofa ndochidii manje. Kufa toenda kuri nani pane kufa. Ende mukwasha akabvisa zvinooneka saka ndikutoona kuti zvitongori bho angobaye zvake. As long ndichoona wana wangu ari wapenyu. Hapana dambudziko. Hapana dambudziko ndakadya kudhara. Baba Praise hivi. Ndikutaurira kabhozho uda kuti ndifirwe nemwana here. Ya.